EKT au ya manyi donzi physically fit ndaifunga kuti kunyepa uri mbava uri geva ndofira mahara ndazobvuma uneshuwa unandida baby unandida zuva rese uchindikonera kutora nguva yako tichitaura wondiperekedza ndokuperekedza aufarire kuti ndifambe ndega ngwe kune bedhi wega kune kuti wega hazina basa unongoti auende wega hausikarikoga wekwachirichoga moyo wangu unorwadza ukafamba wega kuchivhiringidza nerudo usaona kunge nini ndakupengano ukaona rudo rwakupisa zvakadai changosara tete kuita baba namai iwe kuchivhiringidza nerudo usaona kunge nini ndakupengano ukaona rudo rwakupisa zvakadai changosara tete kuita baba namai handichasiya foni kuchirira toni ndongopinda mumba mangu kandovhara goni ukanoka sei haungandigoni nyangwe kutraya kudzivisa haungandigoni vasikana vese handichaoni pakutraya kunditoma havangandibati ikona mai vangu ndinotye zvangu ndichisvika kandakatakura zai rangu kuchivhiringidza nerudo usaona kunge nini ndakupengano ukaona rudo rwakupisa zvakadai changosara tete kuita baba namai iwe kuchivhiringidza nerudo usaona kunge nini ndakupengano ukaona rudo rwakupisa zvakadai changosara tete kuita baba namai baby unandida zuva rese uchindikonera kutora nguva yako tichitaura wondiperekedza ndokuperekedza aufarire kuti ndifambe ndega ngwe kune bedhi wega kune kuti wega hazina basa unongoti auende wega hausikarikoga wekwachirichoga moyo wangu unorwadza ukafamba wega kuchivhiringidza nerudo usaona kunge nini ndakupengano ukaona rudo rwakupisa zvakadai changosara tete kuita baba namai iwe kuchivhiringidza nerudo usaona kunge nini ndakupengano ukaona rudo rwakupisa zvakadai changosara tete kuita baba namai handichasiya foni kuchirira toni ndongopinda mumba mangu kandovhara goni ukanoka sei haungandigoni nyangwe kutraya kudzivisa haungandigoni vasikana vese handichaoni pakutraya kunditoma havangandibati ikona mai vangu ndinotye zvangu ndichisvika kandakatakura zai rangu kuchivhiringidza nerudo usaona kunge nini